ndozvaitaurwa neshoko raMwari izvi kuti muchadya zvakakora zvenyika ino tozvitamura. Fundisi. Murimo zvenyu. Vangorangwani. Makasimbe. Vamudemere. Munofara. Ndinofara baba. Kokudikitira. Unoshumira amboverenga shoko raMwari chito chamunoshumira. Ese upenyu hwenyu. Aiwa tinofara minini. Ese utano. Aiwa tinosimba isu. Takakomborerwa very blessed. Very blessed. Matitsika tiri pakati pekuverenga Bhaibheri. Ndimi madai. Business ere. Mutenesa ma kungoti Matthew. Akangwarira manje. Chandinobadira manje. Torai maglass titi. Moza mfundisi Matthew munhu weshoko. Munhu weshoko. Unazwa kuti panoparidza. Vanodona nendimi. Saka izvozvo tine project yatatavinga. Andatika pamari dzedze dzaka shoko raMwari rinotapisa. Munobva inotumurira. Kozi shoko zvarinoita. Rona shoko. Aisi anoiti chete. Yakanamatirwa. Shoko raMwari handitira. Ngatinyanye bozi vanhu vaMwari vantu vakasangana nditi. Tinofana kutanga tataura shoko. Shoko raMwari rinotaura kuti munhu ararami. Brother, vamudemere. Munhu ararami nechingwa bedzi. Asi neshoko. Saka chikafu chingwa. Machips. This is vamudemere. Ndozvo zvandofana kuenda kuchechi kwangu. Mumba mabrother mungapawo chinoruwani. Unoenda kukanso kama Aiwa ngatityetese. Saka zvatiri kutaura mufundisi ndezvekudai. Tine project yatakuambira. Handizvo. Project inofana enda mberi zvokuti kana mwana uige nyama zve. Kwamasa nyama mbati. Ndakumana kuzvona. Nyama zvinhu zvamufundisi yakani. Aiwa iwe zvatana nemufundisi mepe. Titese pa project. Iyo tsaka project kuti takangoisa matiles kekezi zvinofamba. Zvinoende. Bocheche yangu. Cheche ngatofa bata. Aiwa but brother Matthew makasiririsa. Aiwa musiririsa. Kana musingadi zvekudiscuss about this project yakabuda. Aiwa tikataura nemunhu akanyara. Atingada project atingotaura nemunhu akanyara. Aiwa zvinoitika ndezvetete auya chida kudiscuss. But unosvika wanyarara. Aiwa unyarare. Munombotsanya here. Munotombotsanya here mimi. Kutsanya tinotsanya. But inyaya kuti tikawana chicken ngatimbofambe neshoko raMwari. Tikavhura kuna apa varizive nyaya yekuti iri kuna Samuel nyaya asi Samuel ndi Jona iri kuna Jona.